chokwadi kupedzera dare nguva kurevera nema Mwari ndibatsirei ndinotaura chokwadi urai muzira baba simuka ndinopika namwari pamberi pedare ramambobushu mazwa chatara chaive chokwadi kuti kupedzera dare nguva kurevera nema Mwari ndibatsirei ndinotaura chokwadi kudza dare akanditupa zvinyavi akanditi ndine chirwere tipei chinzvimbo Pamsinoraida indrefa tatanga machiti ndakunditorodare remupa machiti pakandituka musi wa 11 April japo inotsvaka rubatsiro mai vangu vairwara ndakaona vachibvawo kuplanti kuzopinda kwakanga wavo kuchibvawo kujapo vakanga vachitukasa ndaukenda zoti ndinovari kutura saka ndakanga ndakamira pasi pemuti nditsvaga muteuro kuti ndinobatsira amai vangu ndobva vasvika ndobva vandivheneka ina handina kuvacheuka ndobva vataura mazwi ekuti wauya kuzonyekwa panapa ndobva ndacheuka ndobva ndaona ndino rimwe pamashizha handina kudayira kandiramba ndakanyarara ndobva ndakontinya nezvanga ndichiita kutsvaga mashizha angu vandasanga kufamba vakatanga kutaura mamwe mazwi ekuti ndakatadza kana kuti ndivapindu wauya kuzonyekwa panapa uri kure mamwe mazwi achina anondiremera kuti ndimataura ndobva ndabatidza foni yangu ndobva ndatanga kuvaripoti iripo foni yangu taurai anoona musikana abva panapa tangai taurai zvamukataurai vakataura kuti bechera amai vangu une tumatako twakapeya pamhata pako handibva ndakarida bechera kwende handibva ndakakura ende vanhu vanekunyenga vaziva kuti kunorwara ende wokauraya kubika vainzwa baba nyaya munhu ava andifuna kuti mabodho defense nyaya inodarenimomizvo asina kusauye andifunira kusauye unondifunda ndazanya ichatondei vachazvausauye ichakupa mutongo uri kuno saka mutongo uri kuya kuno tichabhadhara vari mwachigumwa vanokwidza mambo asi munhu akwanisa kufonera mambo kuti ndaruma chigumwa chake chakarisete kasi ndikuya kudari ndikumbire mundiregerere chirisi chii kuenda kuna karisera ndokuya kuna mambo nyisire mombe lembuzi zvakavadzika zvatinochengeta zvinofanirwa kuramba zvakaita sei hatiterisire vanhu kuvaprisa vakadzi zvokudaro ndozokuona vachikomera nanzi mambo anochengetedza vakadzi terere vandokuedza zvivandiranga anogara vachengetedza koivo vakazva kumuka tinoita sei tosara tichingofamba zvokuti tiri vanhani muisire munhu anobhadhara ndio unobhadhara naye reno mombe kana achimisa mari yemombe mombe dzinosiyana siyana nekuti mambozvarira nomuti nhasi mombe yakeenda udzi ndinotikaubvunzwa changamira indaitorwara odhiyo yake aitikoinina nandaitousera zvinoita kana nyaya yavo yekudari mwana akundira inini asi dai mamunekungwa kuti neina yakukotiroho nakiradari azvara nhasi muregere simunhu akumbira regere pachena basa rendiro kumumbiridza kaisi unomumbiridza kuti vanhu inogara zvakanaka unomuzarira mukomana anogara munguri ano inogara pamarangi distance yakura sei yakura kasi munomuziya saka ndizvotira kuchingiriza
kuti uregerwa kumira chibva $400 imari yakawanda nemaokodzana kudzimbiri asi nhayo kutakaenderera mberi achitidata mazuva acho mwana kudzimbiri zvainetsa unana hazvinetsi saka kuinkuja imomo asi haisisi ana kubhadhara imini ndabhadhara musikana sivakuii soaitoita 400 mumweso haina kukamurwa anoita sei kumatenga hakuna 6 watikumatengi wakutaura ndikumoda mari uswatengi inonopereka kwatakisana nematengi waita